Zvatanga manje muri yeZimbabwe rimwe ndaona rangomuka rakamhanyiswa mukaita zvekutamba umwe akomana pachamhanywa pachamhanywa ndetangaziko tabhema mhiripiri manje uya unzwe panapo kodzokera right. Let me quickly start nezvinhu zvekutaurwa naWinston Zigauke Mapranga right. Aiwa madhara vane kamwe kakupedza kavanomboita asi ndo understand zvangu kuti kune vamwe vanhu vekuti vane mamwe maonero vanenge vachizoita. Saka nhasi tiri ngoti munhu wese achakwana paconnection. Vari kutaura kuti zvoni I have set enough command briefings to know what silent means when it settles over an institution. It is not peace. It is irrhythmic, being done quietly by people who have not yet agreed no to Cap 3 madness or the answer out loud. The Cap 3 conversation dressed however it likes to be dressed has reopened a debate older than its own name. The question of who is owed the next chapter and who is simply occupying the chair until someone with a stronger claim sits down. Institutions like ZANU-PF do not announce succession anxiety through statements. They announce it through sitting charts, through whose name is read first at provincial gatherings and whose endorsement arrives a week later, if it arrives at all. I've watched this choreograph before. I know what it means when the tempo changes. There is a pattern setting itself that anyone with command experience will recognize, a quite gravitational pull towards figures with liberation credentials and structural discipline against a newer class whose standing rests on capital and access rather than mandate and in the field or in the party's own structures. This is not new terrain in our politics. It is old terrain and it is being walked again. What is different this time is that the discomfort is no longer fully contained quietly arithmetic leaks. Once enough people independently arrived at the same uncomfortable total. When that happens, the only question left is whether the recalculation is managed from within or contested out in the open where it cannot be controlled. I do not deal in rumor, I deal in patterns, and this one I have seen before. Kangoma kave kuririsa. Ayo mukichivatere chirichi. Mukichivatere. But you know what? The funny thing is that some people are still asking the general good, but Cap 3 is now low, right? Regardless of our feelings, and again, nothing will happen. There is no arithmetic happening. It's over till maybe one day the citizen Ghana's courage. Ndo imwe shoko rikupopana pakuti aiwa but chinhu chakato pinda kudare. And you know, I don't know, I don't remember how many times chiti zvinhu ndo zvatongova. And imwe fight iripo yamuziri kuona because varuma vakagadzira chinhu handiti vachiona kunga chinotapira but kumberi kwacho chine fight yakanyanya chinoita kunge chiri kubenefita the current sitting president, but to be very honest haana zvaachanyanyisa kuenjoya pachiri chinhu ichochicho because iye makore ake ndiangowo ipapo ndaona hangu vamwe vachita kuti mwari ndo vachazogura makore vazodai so it will maybe happen, but chiri kuzonetsa nchekuti maapostoli maprofets enyu acho machii vari kusaidi kwake munhu iye mobva mataura kuti saka mwari vanoningina. Saka ndoda kubvunza kuti iyo machurches acho ese ari captured, ndeipi chechi yacho yamuchabhiliva kuti ndo chechi yacho iri kutaura zvamwari wacho, mwari upi achanza achatangwa because kumashure kukataiona kuti alright maybe time but maybe macheches ekumashure achakwanisa kunge achibvuma zvinhu izvozvo vachataura vane mwari different akasiyana because kana imimi as long as muda kutaura zvamwari macheches ari kwaya ari kunamatwa nevanhu aya mapastors acho maprophets acho mafounders maapostles acho they are in it already, vari kurova vese chinhu ichochichi andi mukuzviona. Saka kuti pazonzi aiwa saka mwari ndiye achazoni nangotoangwa maybe yes chinhu ichi chakatosainiwa into law and that is no longer a rumor. Vanhu vari kutongoita zvinhu zvakutongoenderwa mberi chichingoenda chakadaro but kumberi uko fight iriko ndeyekuti achazotanga kunopinda achinakirwa nema77 iwayo ndiani. I still remember Chimama, may his soul rest in peace. Chimama ane mamwe mashoko akambotaura so
paitwa noise nevanhu ende vanhu vakawanda vakabuda vaitanga kumutukirira iwe ndwani unotaura izvozvo iwewe chichichi. But you know what, she was one person wekuti she was well informed. Anga asingatauri zvinhu zvekurotomoka kana zvinhu zvekunhongerera murodhi zvezveka. She was well informed. Ata yozotaura so unizoti amai avatanga kugara kana mumaofisi mamwe aya pari kutaurwa nyaya idzodzoka anga atoripo achinyatsotaura kuti uyu wamuri kuti gudo guru uyu ngaabve kuZANU-PF auye kusaidhi kwedu isusu vanhu tozotanga kuenda tichinorwisa tiri tese. Muda kuri waka strategic kupusa bosa akatotaura katsika strategic kupusa kai kuti moti auye kusaidhi kwenyu vanhu muri waka strategic kupusa mozoda kumuri wakaunda makuti saka takupinza wedu watiri kuda takuda kupinza chamisa morwirwa nemumwe munhu makangonyarara akako kadhirika kwakadhakwa because iye already ane a high paying job rine mabenefits ekutoti ari kutoshanda izveso ari as a vice president ari kutoseva in the government. Saka akamirira kuti nguva yauyu ikapera iye opindawo otowana. Saka uchinzi vanzi panowedzera uyu makore iye ari kuwedzerwawo makore futi ipapo. Saka hanzi acharamba akanyarara pachinhu ichocho regai muone kusvika chapasiswa. And for sure he remained very quiet. Takapedzera tangonzwa nyaya dzacho dzekungofungidzira kuti pane chakadai so chazoda ipa azotaura adai so. Even kutaura kwacho ndikuya kuti vanhu vanouya kutogadzirira manigirina anenge achitaura kuti ukanzwa munhu achitaura kuti wanzwa zvaakaita zvekuanalyze izvo so mangwana chache anenge atomuka kachinja. The next thing unoona vachimhoresana ari paairport. The next thing unozonzonza vanga vatori vese kwakati vazoda zvinokonetesa so unodzoka kumashure so kana svika pachikamu chekuzorora. But some are still saying banyayo if retired generals are serious they must announce a protest date or join Madzibaba Shanduko on 31st. They must lead from front, otherwise tingatoti kuvharana uko. Ndio rimwe shoko riripo pana pari kutaurika. Umwe ari kutaiwa you sound entitled, you are making it seem as if having fought in the liberation war grants someone the eternal rights to rule this country. Basically, the ZANU-PF mentality is what you are espousing. Neither you or them is good for democracy. You don't have the people at heart. Mango mashoko ari kudzwa magenerals kuti aiwa vanhu pamoya muna muri kuda kungoshandisa chigame chekungoti takaenda kuhondo takaenda and guess what? Aizviri zvake ndichanakidzwa panapa vaona muri zvendere unombozvisa here kuti varume vese vakaenda kuhondo vakanyutralizwa kudzimwa kwaka kuti munodzimwa kusvika pakunzi unodzikiswa volume so kunzi iwo tikuzviziva iwo handitiwo ndiwo irwira uri pakati ukadai paitozikanwa vanga vari maseniors vanga vari a bit superior than vasara vacho ava otozika kuti ningi aumana roya player na ningi mawani toita sei naye ningi ari dangerous mudara todi zvaizongoitwawo ipapo ndo zvaizongoitika izvozvo zvacho izvozvo kana muchinge mazviziva kana muchinge marangarira. So hapana pekuti pane vakapera 1-1 umwe achibuda achitaura kuti but takazodai so musi wakati madhezi aya madhara aya vanga vane power madhezi amugabe pepe unonzi war veteran aitakataura baba even 2008 yayaka vakatopona nemawo veterans iwawo ndiwo vacho vakatobuda achitaura kuti ndizvenyu zviwotaura kuti chiko norwawo ndiwo autotaurira kuti vakatoshandisa chimonya chikashanda madhezi acho iwayo. But vanhu ava veZANU-PF avarambe vachidzokorodza mutactic yavo. Izvezvi ndiso wachiona kuti chamisa anga ari busy kuti pa 2023 anoti ndarowa skillful 2018 akarowa skillful ndobva aibva kubva ku 2018 kusvika 2023 achigadzirira strategy kuti apana muti tikazodai ndodai achigadzira tsoro achinogadzira tsoro idzodzoka achingonoda kudai so bhanzi imwe strategy futi yakada kufanana neyanga iri previous one. That's why vabva vanoti akudedzera kuti chapukati and vakabva vati aiwa ngatimugadzirire inonzi chi iyo yeCap 3 timudelay urodelay strategy uri busy kuti todombomhanyisa neiwo vopinzirwa imwe strategy zvazvanzi. Saka tobva tadi panodzoka 2028 bhanzi right poda kudzoka 2028 ka tauda kukwadzira kuma-MP kuti vanhu ava vauri kuti iwo uri kuwina iwo uri kuti handiri kutobvuma kuti ma-MP ako waona ma-MP mashoma ka anzi right ko uri kuwana ma-MP mashoma ikoko toda kukurwera kuma-MP ikoko
MP manje vanenge vamuparliament ndo vachazouya vachichuza kuti ndiani acharamba ari president acharamba achitonga. Saka ndo pakanodzoka pochinjwa strategy tsoro yakunetsa. Saka uchaisa vanhu amene kuti vari loyal zvemhando ipi because kunze kwacho mabhiza anenge achichimhanya acho anenge ari ma-MP andizive. Maybe unoona kutesa mwana wamai wako cheka mwana wamai wako cheka akakudisappointa unokuwa kutesa kana mwana wako cheka kuti chinhu chinge chichita chinge chichifamba chagara chinhu chacho pakunozvimbira vanhu pepe chinozvimbira mwana wese chinoona kuzvimbira iwe futi ana idhi vachoona kuzvimbira nacho kana kuti chitozvimbira futi iye wacho chamisa chachitotarisira kuti ndina ma-MPs angu tizvizotapedza ngatichiendai kuparliament kunoitwa mavotes emuparliament zvikatodzoka zvikatodhakwa zvikatoenda nepamwe. So it happens. Itsoro dzese dzakaita se dzakanoningira. Saka zvinhu zvakangoenda zvichingoichinja. So in short, what am I saying here? My generals vakutora kuti aiwa don't worry. Atiziva vakoreziva itoziva kuti jaidzika idzi dzoteza musoro unoswera watopic because waswera uchiti bora nhasi waswera uchibora zingati nyaya dzakozomata nyaya iripo. Mageneral varoti don't worry. Magenerals vari kuzvirapa zvekuti Cap3 but it's something that has been signed into law and zive kuti vane dzimwe plan dzipi and I don't even know how are they planning to take over. Vane zvimwe here zvavachaita, vane chikiribidi here, vane chimonya here sevanhu vari kuti vakaenda kuniki vakaenda kuhodo handizive kuti zvichaperera papi but ndonyaya ndangoti ndikupfurana nayo panapa zviri kutaurwa nemagenerals vaya kuti takazvoona zvinhu zvikunhikiriki nezvo and it is not peace, it is arithmetic being done quietly by people who have not yet agreed not to Cap3 madness or say the answer out loud. And this was kuti vanhu vacho vachada kunoita sei because iye already imagine kuti dzimwe mintro dzakupindwa pepe time I'm not a guy who can be intimidated. Vozvaitoziva kuti uyu kana muri kudata zvapunda mukutemba naningi ningi wacho anogara aiswa into position yekuti achingonoshama one word. Do you know kuti vamwe vanhu alright ngatisangane pamberi ndiona kuzotaura zvimwe zvinhu zvisati zvakubvumzwa kutaura panguva ine ngatisangane pamberi.